Kwedu nokwedu uno mabuja madokachire madokachire tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi noina mumwedzi uno wagumiguru. Kwaburika vhidhiyo mhanduwe iri kunzi iyo yakaitiwa neanonzi Traore. Mumwe wawo muZanu PF ari kuseka kutoti vanhu vakomana vabasa vehurumende vagopuwa mazana 150 basi zvomari asi zvigananda zviri kuita kupfatsura mhanduwe haa agotonakidza vanhu achireketa kutoti a ah, izvezvi zvinodhaka zvamunondoona zvichireketewa nezvazvo opa muchinguri nomubvana wache tanya kwai ndo wari kuita izvozvo warume hwendo huno rekai tirambe takatetekera chaizvo chaizvo temba muliswa anga aripopo kare ari kuti iye inini ndiri kuda kutotanika pachena zviri kuitiwa nachiwenga rekai tirambe takaringa kuona wakomana imi zvikai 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 izvi heno hwendo huno rekai tirambe tichiona kwazvinoperera kuti ndokupi Kuri kunziko wakomana wemaCIO wagobata wamwe wanhu padandemutande reWhatsApp wangu wari kuita basa rekubira wanhu makutukutu omari wachiseenzesa mazita awanhu wanenge wakuru wakuru. Wakomana tiri kuramba tichitenda kana wabatiwa zvakadandi. Regai tirambe tichiringa zvedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi kana mano zvimwe tinokunyepai vavi yedu. Kuno waZimbabwe washanu wari kunzi wabatiwa nomhosva kuBhiriteni. Mhosva yekuba mari inosvika zvuru 300 chaiwo kubva kuhomwe youhwere yoNHS. Pakaita kunyangariwa vakomana. Kwai washanu wawo ndi Edias Mazambani ane makore 42, George Magaya ane makore 47, Rosemary Magaya ane makore 37, Michelle Tengende ane makore 40 naSinqobile Pasipanoja ane makore 43. Pakaita kunyangariwa vakomana, hwendo huno idihwi wanzi wachazotongiwa gore rinouya. Regai tione kuti zvinopera sei. Ukuwo Chiwenga kuenda kwaache kuBeitbridge kwai vanhu veikweyo vagotofunga kuti peno auya koreketa zvisvinu asi anzi akandoreketa basi kuti aiwa kusvina muto womaranjisi tinoda fani regai tigokubatsirai kuti zviitike. E regai tione kuti zvichaitika chere kana kuti manyepo. Hopewell Chin'ono ari kunzi iye paagoringa achiona bepa ravanhu ratagokunyepa inozuro rana Biti nana iyo ana Ngarivhume wese nana Jobho Sikhala wari panzvimbo yebodzo vachiti vachareketa musi wechipiri agotoreketa akati ya muri kuona zvinoitika manje kana vanhu vabatana ee zvinhu zvinova zvatekaira zvisvinu zvinova zvaita zvakanaka Imi rekai tione. Iwo ka muwengero wawo wawakagoita Chamisa ndiwo unoita kuti zviro warambe wachiita kutsvaka zvokureketa kudari kutoti wanhu wese wanzi tendeukai ibvai kuna Chamisa. Apa wanhu wari kutoti aiwa Chamisa uyu ndiye watiri kusimba naye rekai tirembike zvedu kuti zvinoenda nokupima. Tiri kufara nokurwadziwa pokare kukunyepai kutoti mitumbi yevanhu vakapfa waye yaunziwa kuZimbabwe imwe yacho. Regai tione kuti zvinopera sei nokuti paribe chisvinu ipapa. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvakamira sei mabuja. Hurumende iyo yagoti iyo aa Kwai makambani akazvimira ega ani akukwanisa kupuwa marezinesi okutengesera vanhu magetsi. Kachirongwa aka regai tirambe tichiringa. Munondoziva ka zvekwedu zvinochanja chopfene kuita sezviri kuitika pakuisiwa kwevanhu mamita omvura zviya. Regai tirambe takaringa zvedu tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Kwaburika imwe vhidhiyo yanzi kuGoromonzi kuchinzi kuchioneka muChina achirwisana nomumwe wokwedu. Wakomana wakomana wakomana. Usaya kuti chii chaitika, wahwirei kana kuti zviri kudini. Zvese tati taziva basi aa zvisvinu ba zvokukuba nazvo. Ko tiri kufara kunyepai kutoti Sirizani Butau uyo kugoburitsa vanhu mubhazi ranga riri kutsva moto uya gore rapfuura haagonzi aiwa iwe wakaita tusvinu fortuna yako ndiwe wanga wasara mwana wamai kwai fortuna yako ibva watora nomari zviuru 50 ibva watora ndezvako naWicknell ii zvache regai tirambe tichiringa hedu. Alois Bunjira agototi haa vakomana ngatibudirane pachena inini ndikuda hangu Norman Mapeza kuti ndiye apinde pari kubisiwa Michael Ronisi. Regai tione kuti zvichaitika chere kana kuti zvinenge chenano papi. Chedu huringa tichindokunyepai mabuja kana zvakiitika. Ukuwo mangwana kune kuchitamba Emos noTriangle. Musi weSondo kotamba Dynamos Dembare noHighlanders Highlander Bosso. Regai tione kuti zvinenge zvichipera sei nokuti mutambo wechibuku kai pane achadhakiwa chete nochibuku ipapa. Regai tirambe takaringa. Toringa dziri kuitika pasi rese. Oh, muSouth Africa vari kupembera kufara kuti maitiro ari kuita vanhu vari kutonga masvinu abva aita kuti nyika ibisiwe panyika dziri kunzi dzinyika dziri kutekaidza mari zvokuwacha zviya money laundering grey list pachirungu tikuramba tichitenda tikati aiwa makorokoto makorokoto dai randi renge riri mari svinu raibva ratoshuta kukwira izvezvi nokutoti Payakareketiwa kuti kwai South Africa yapinziwa ipapo yakabva rabwa kaa kuno izvezvi aa richada ba kusimukawo nosimba ah unobva waona kuti idi zvakaita kunyangariwa regai tirambe tichiringa hedu kwazvinoperera kuno vatatu wanoba wakapakata wapfuriwa nemapurisa wakapfa wese kunzvimbo yoparktown kujoburg aiwa ati kuti makorokoto kumapurisa aita basa izvezvi Vakomana vakomana kwai kuno mhuri kukinya kuku yatoita kuvhundutsa vabiyawo nokutoti wakatora kaingwe mhanduwe kari kaduku kahanda koingwe kwakutogara nako mhanduwe paumba ipapo ii kwai izvezvi kakutoita kunge kamwana kawo chaiko a a a a a muko yacho yakaita kunyangariwa mhanduwe inoita kuti ugare noingwe paumba Aii iyo ingwe yacho hwii kufungawo kuti aiwa ba awa wabi yangu ba awa rekai ndiende kogara newabi yangu kusango uku kana kwese kufemhedza femhedza kaa kunoitiwa kuya paribe kana chibodzi ah imi rekai tigoringa kuona hedu kuti zvinopera sei pano mumwe achadyiwa ipapo Nigeria Iri kunzi yabisa mamwe masoja makuru makuru nokuti kuri kunzi masoja anga ada kutora masimba chaiwo. Regai tione kuti zvinopera sei izvozvo kana chiri chokwadi kana kuti manyepo. Kwai Trump Ha, anomubiya acha atoburika achitoti aiwa Trump ari kupinda kochitatu mhanduwe zvatinorambidzwa kuAfrica zviya ndozvaakuitiwa naTrump. Haa unobva waona naidi nayawe kuti ya apa apa America yakaita kuzviita kuzvisasika mhanduwe iri kukangiwa nemapfuta yayo. Yaa kuita hohumba chaiyo chaiyo regai tirambe zvedu tichiona kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Belgium, Brazil, Namibia noSamoa dzakuhwira kuti dziende kumutambo werugby wepasi rese wegore ra2027. Regai tigoona kuti vanenge vachiita sei vachahwina chere kana kuti yapfa yakarodha. Tinenge tichikunyepai ipapo. Tiri ipapo mabuja haiwa. Regai tigumire pano kwaNyasi ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.